azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Pane nyaya yandiri kuona panapa. Amadzadiwa. Anhu oye. Zvakaoma ini. Pane road iri kunetsa iyi. Road yakonzeresa mutauro inobva kuBulawayo inobata Victoria Falls. Road iyoyo iri nyaya yamapotholes arimo momo ndo pari kutaurwa kunzi. This is the road that links Zimbabwe's second biggest city Bulawayo to the Great Victoria Falls. It is a mess. These are consequences of the looting of public funds by Mnangagwa and his regime. How can a government fail to fix a road that is main entirely to the most prized tourism attraction, leaving it in such a bad state? That's opo shungono ndo mashoko atanga kubuda achitaura achiadressa nyaya yekaroad kakaka. Nyaya ingabvera kudhara kutendera kwakawanda maZimbabweans vari kungocomplain about that road zvekutodaro. Nyaya imwe iri kunetsa ndiri kunzi because road iyi tiri kuningirika tikada kuti ticomplain isusu vamwe takusvika kusungwa ndo imwe nyaya iri kutaurwa nevanhu pamusoro penyaya yeroad iyoyo. Asi road iyoyo amadzadiwa yashata. Anyway, tichangosvika panapa tanga nekulike this video kuitira kuti ZANU-PF iboyikane igadzire road iyoyo because pakashata hatisi kufara nezvinhu zviri kuitika. Now ndiri kuona vanhu vakawanda ma-MPs vanhu vakasiyana siyana vari kutanga kukomenda vachicomplain now about the same road. Mwari kuti as long as this road is in this state, we are very serious with development tourism and making it a $1 billion industry. Road infrastructure is a critical important in driving tourism growth. Ndo mashoko andiri kutanga kusangana nawo panapa ari kubuda neuyo MP weku Citizen Coalition for Change anongonzi Mamombe. And then the next MP ari kubuda kuti it is corrupt, it is a thief, it is chichichi zvakawanda zvaari kutaura uyo ari kuzopedzisira atobuda musaga. Ndichataura zita rake because mungazoti why uri kuda kurasirira munhu kuti azopinda pama1 but ari kucomplaina zvakare, ari kutaura zvakawanda pamusoro penyaya yeroad iyoyo. Mumwe ari kuti at this point I'm convinced that the government is making driving and navigating potholes on this road a major tourism experience too. Ma potholes iwayo ndo akutonzi. The funny thing, ngatiti imwe munhu anenge achigara kana kune imwe nyika ikuti inenge ne road uchi obva audza mwana wake kuti poto, mwana wacho andirize poto, it's fine, let's fly tiende kune imwe certain country panepo uchaona anonzi mapoto panongosvika chona road but ochizonzi right ndo mapoto zvacho mwana wangu ndo zvatotokwirira ndege tuye tikuratidze utodzidza. Saka ndo zvitowana vamwe kunzi pamwe vari kutoshinga kuti iwoyo toiwedzera kutoita tourism attraction yemakomba muroad mapotos. Ndo mashoko mamwe andiri kuona panapa. Mumwe ari kubudawo panapa ari kuti maita basa mataura road iyi veduway tanzwa nekutaura vanoishandisa often from Bulawayo to Vic Falls. The west part of the road is from Lupani to Vic Falls. It is literally shocking. It is in a shocking state, very shockingly. Veduway government tioneiwo pa road iyi. Nyaya road iri kunetsa. Hurumende hanzi tioneiwo pa nyaya yeroad iyoyo because zvanyanya kubva paLupani zvichitoenda kunobuda paVic Falls ndo pari kunzi pakanyangarisa kwete zvekutamba pakanyangara. Mwari kuti we from Matabeleland are afraid to talk about it because oftentimes when we discuss such matters we are labeled as tribalists. We are told that tourism in Victoria Falls and Hwange as well as timber and coal do not contribute anything to the financial resources of our treasury. Ndo mashoko utaura nemunzi susu wedu takada kuti tizvitaure tikunzi tiri vanhu tirikuita zvetribalism ende takada kuti tiningine tobva taunzi imi muside renyu ikoko hapana chiri chinhu chiri kubva ikoko chinokwanisa kucontribute kuti nyika inge ichienderera mberi. Saka ndosaka toti please zvamatotaura kudai matotigonera matirerutsirawo please tanetse kana tatambudzwa neroad iyoyo. Saka ndo mashoko ari kutaurika. Umwe ari kubudawo panapa ari kuti if only this road was in Matabeleland provinces, we know that it will be a carpet. This is not tribalism but effect on how ZANU-PF does its things. We have accepted this nonsensical in Matabeleland provinces and lived with it. Zvakaoma madzadiwa
vanhu vari kuchema mashoko ari kubuda apa anobata mamwe mashoko ekuti akapfurone kune vamwe vanhu kune varume vacho vari kuzvita vari kunikindaka kana vari vanhu vane mwoyo vanofanira kunzwisisa mwari kuti let's give credit where it's due instead of just focusing on faults. Let's also acknowledge progress made in upgrading our major roads to international standards. Balance criticism with recognition of success, right? Murakasha kubuda kutaura nyaya iyoyo. It's fine tinogona kuzviita, we can do that at any given time tinogona kudaro, but at the same time tichicelebrate maroads iwayo tobva taonesana kuti akagadzirwa ne 1.7 billion mari pa kilometers tushoma itoto. Chii chakadaro ichocho? At the end of the day munopedzera manyara. So zvimwe zvinhu it's better kuti mugare mazvinyarara mototanga musati matanga. Hatisatakanganwa nyaya 1.7 billion. Tichitori traumatized about the whole issue. Mumwe akutoti anzi wadai kuti tematambotaura kwagadzirwa kwakanaka. Nyaya iripo tototaura pakashata ipapo because ndo panenge pane maproblems anenge achibuda nepapo. Saka it's normal kuti vanhu vataure about that. Mumwe kuti I wonder how the Minister of Tourism markets tourism when the road is like this. Andifunga kuti pane chichamaketwa anga chimaketa kupi kwacho tisatambona pavanomaketera. Imagine if it's like this during the dry season, then wait for rain season. For those supporting ED, what are they supporting? But it's just that most of them benefit. Kutongo benefit something. Chatsakana vanhu kuti timayuth vazhinji iyoyo kuti ngobenefita. So vanhu vazhinji vamwe kuti mumwe wacho business akanenge achiita, saka anenge achiita zvinhu zviri illegal kazhinji kacho, saka anenge achitoziva kuti ipapo ndakatodaro ndatotamba winning team, ruling party. I mean, saka akasati ndakatotamba neteam iyi kana team iyi haijikike inoramba. Saka ndipo anenge achiti akanoraririra achidonha nayo, raririra neteam yake mukevhi. Panonyadzisa pacho hazvooneka ari kutori mukevha kuti ari kunorarira ndo zvazvitongori ipapapo. Mwari kuti the road Nick Mangwana needs attention. Victoria Falls is a country's major tourism attraction. Ipapo I road ikai zvanyanya. To be honest, this road has been bad for some time now, to the point you can only travel at 80 kilometers max if you want your car to survive, especially after Lupani. It becomes horrendous for the motorist. And then go and speed go and spend 1.7 billion US on that small scratch of the road to the parliament building. Blood thieves. Zvakaoma vedwe. Nunzwa mashoko ari kuda kuna vamwe. Vanzima mangoenda unogadzira karoti kadiki 1.7 billion. Moti iwo maroti tukusota kwazi ma visitors vanouya vanoone chavanoziva. Vanoone kungodzika pa airport apo chingobva airport road yepaZimbabwe. Unoona uchingosvika pa airport pepe. Airport road yekuZimbabwe uchi. Yakanaka carpet ka road keke. Kakanaka keke chero tikataura zvinenge ndo the best road in Harare iyoyo. Saka achingodzika ipapo panobva kuti kanodai unopinda nobuda akadai so zvapera. Akutonosvika parliament ikoko otonorara votoita zvavafambira SADC summit yatopera odzokera. Saka the next thing chaanongonzwa anongosvika achingoti Zimbabwe munotoinyebera manje munenge muchitonyeba. Yanaka nyika iyo. Ndozvanotongoenda vachinoita. But road iyoyo kunona Vic Falls iyoyo ando atinoti amise pakanyangara pakashata. Alright. Mwari kuti not only this road but 99% roads in Matabeleland are in this state. If not worse, only Plumtree to Harare road is in a decent state. Ndo mamwe mashoko atusangana nawo panapa parikunzi tazvinzwa nyizvo mutaura, asi tiri kutoona kuti dzimwe dzacho dzinotori worse than yamukutotaura ekutonzi inotori nani. Ndo mamwe mashoko zvekare atikutambira panapa. Mwari kuti good morning commander, and why are you not humble when humbleness achieved victory over a dictator? If expect humbleness, then we are not ready to the comfortable. Pakashata taiwo plan parodi.
aya ora chakusanganisa nyaya bitterness yeso yotonora taura chirasa nyaya vachisanganiswa nezo kurwa you even so. I know you're watching me right now, but are you not bitter nezvinhu zviri kuitika muZimbabwe? Are you not? Tell me in the comment section, are you not bitter? Ndozva zvitongori but hapana tingazviita sei, therapy yacho hamene tichabva kupi. Let's be honest, if Victoria Falls was somewhere in Matabeleland, would this road be like this? Mana yadeuka. Maybe they don't want Zimbabweans there because majority of Zimbos traveling there by road rather than by air, and since in general screw towards positive foreign perception rather than positive local perception, the road is not a highly priority. Parikonzisaka varitoona kuti panzi pamwe zvichida havasi kuda kuti maZimbabweans vapota vachinyanya kushanya vachitambira ikoko, because maZimbabweans vazhinji vanokwanisa kuavoida kuenda neroad normally, vanoprefer kuenda neroad normally because ndo zvinenge zviri affordable kwavari. Kuti vaende nedzemudenga idzi mari yacho inotaurwa ipapo, hama dzadiwa, kana wega uzombodi, kana uchifunga ndikukunyebera chimbonotry kunobvunzwa kuti Harare to Vic Falls nendege imari, unozouya uchindiudza kuti wanga uri right paipa, waiziva zvaitaura. Ndo zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika. This road is in Matabeleland North. It was never maintained since Ian Smith and his Rhodesian left office. Pakashata parikutonzi kubva kudhara yakakangodaro. Mwari kuti the last time I traveled through that road, I counted at least 12 rigged off cars and abandoned in the highway. Parikutonzi ndakafamba imomo ndakaverenga 12 mota dzangosiwa nevanhu zvadhakwa. Asika kuisiya mota iyi kundichaitarise ichiri mota here inenge yaparara murodhi imomo pakuda kuti utry kuti inenge ichida kuenda kuependa. Saka ndo zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika. Ndo nyaya iri kunyanya kurwadza maZimbabweans zvakanyanya panapa, because parikuzi nyika yedu kana tine something. Why is it something zvisiri kuzotibatsirawo as a country, as a nation, kuti zvinhu zviende kumberi? Because wanaika mungati mimi moti mune magold, mune machinchi nacho papatodzi, but businesses usual riri kuitwa, gold riri kutotengeswa, ngiri zvese zviri kufamba ikoko kuti ise tourism attraction, matourists acho anenge ashuya, but toll gate, the funny thing, mari ari kutora. Saka ndopatodzi chichi kuzonyatsonetsa ipapo chii, mari iri kutorwa patoll gate. Saka chanetsa kuti road yacho ibva yazongopechwa ingoitawo road zvino chichi kunetsa. Ndo imwe nyaya iri kunyanyisa kurwadza vanhu vakawanda panapa. It's not only kuti vanhu vamunonzwa vachicomplaina vachipopota about situations dzemuZimbabwe vanenge vakavenga this current regime. It's not like that. Vanhu havana kuvenga this regime zvekudaro, but vari kuvenga mabasa. Ndona vanhu vakawana vanotaura kuti mimi muchinyanya kutanga munonyanya kurwadziwa this current regime, why muchinyanya kubuda muchingotaura zvinhu zvavari kuita zvavari kukanganisa. Ko zvakanaka zvinombotaurirwei? Bozi ukatoona zvimwe zvinhu zvisiri kutaurwa izvozvo bvozwa kuti zvinenge zviri right, zvinenge zvakatotwa zvakanaka, ndo zvazvitongori. That's it. Because hapana hatina nguva yekuswera tichitaura, tozopedza nguva tichiti ningaite zvakanaka, ningaite alright. And the funny thing is this, takada kutry kuita izvozvo zvekutaura ninganzi aite zvakanaka. Makamboteerera maningirikini avo here, maradio stations avo nematelevision avo, national television, makamboenda unonyasonogara pasi mukateerera, unototi uri kutoona utoti imi these people vari kuadvertise bato, what are they doing? Haisisiri ningine kuti ungatogara ukatoona iwo uri a big fan of radio stations au nematelevision avo, at the end of the day unotopedzera watosupporta ravo. Ndo zvazvitongori, ameno zvazvitongori, ndo zvazvitongori. At the end of the day unotanga uchingoteerera zvopedza zvakupinda mumwoyo, uchingozwa masongo nyika inoakwa nevayo, chii chamukuadvertise ipapo vari kuzogadzira chakati, vari kuzotama rodi. Vari kupedza kudarwa havasi kuzokwanisa kutaura kuti vari kugadzira karodi kadiki diki ne1.7 billion, havakwanisa kuzozvitaura izvo, kungoti vari kuzotama chichi. Saka ipapo hatina pekuti tingatombotraya kuningirira kuti hatikwanise kupasirira ipapo. Mwari uzobuda kuti do we have opposition politicians in Zimbabwe? I think in a country with an opposition party, the government must be held accountable in parliament for this kind of act, and I was an advantage side for opposition to show citizens that the current government is failed you.
it's not always about having an opposition party. Vanhu mimi nyaya iyoyo yatobuda one, but opposition yacho already fine. Let's say we don't have opposition in Zimbabwe, fine, but nyaya dzacho dziringobuda one, urufunga kuti hazvisvika kwavari. Nyaya opposition itonori imwe nyaya yekutoti nanhasi people are still traumatized nenyaya opposition. Vakatoda kutonzwa nenyaya people, they are disappointed, they are bitter, everything zvese havadi kuzvinzwa. Inyaya yekutoti tikada kutaura panapa hapana munhu anoda kunyazoiterera. Haukwanisi kugara 5 minutes iwo wakateerera nyaya yeopposition iwo, haukwanisi. You can't do that. Why? Because of mabasa ari kuzikanwa kuti akaitwa neopposition iwo, hasi mabasa ekuti akanaka. Inototi opposition yekuti inoenda kuparliament mimi yotonzi yanzi yawina nditi panotonzi mukuru wavo acharutaura kuti inini handiteerere zvinhu zvinandibatsiridza, handishandidzane nevarakashi, hatingabilidzirwe maelection akati zvakadaiswa kumana. Let's do this. Ari kutry kuva leader vari kutoti no zvamutaura ndezvenyu mudhara, isu tatopinda totomuparliament ibasa akaira tichasiya. They are only doing all those things zvemuparliament izvi for the sake of employment, because those people, they were unemployed. That's what I believe. Vazhinji vacho havashandi, havana mabasa marova, saka vakatowana basa vakatopinda muparliament vakatoemploywa. And zvekuzonzi mimi nyika mune maproblems amuri kusangana nawo nemachallenges, havana basa nazvo, havasimbozviteerera. Ukateerera kana debate nharo dzavo dzavari kuita, vari kungoti tiwedzerewo mari yedu ishoma iri kushota. That's it. Hatiko mari yemaloni mamatoita sei bhosi mota dzedu chichi. Ndo nyaya dzavanenge vachingotaura. Zvimwe zvese izvi hapana anomboya achisumudza musoro kuti akwanise kutaura nezvazvo. Saka ndo dzimwe dzenyaya dzacho dzinenge dzichiitika zvokuti tingatoswera tichitaura nyaya yeopposition tisu tichitadza kutaura nyaya dzekutoitika munyika. Nyaya opposition inotozoteera. Opposition maideas evanhu ikatozonzwa wanzi vanhu vari kupopota kudai soko inobva yangu yati mazvionaka, because inenge inototraya kuti saka kana mati hamusi kuda hurumende ichivhotera isusu timbotraya. Those zvinenge zvichitongori. So muri Zimbabwe ndangonitiwe panapa ndikuzivise nyaya imwe iri kupopoterwa nemaZimbabweans zvakanyanya, nyaya yeroad iyoyo. Road yenetsa aisarenda maZimbabweans. maZimbabweans namatya. So panapa nozva Cleveland kana changosvika panapa first time yako ndachingokumbirisawo kuti ugare wasubscriber and then obva wabatidza ako kabhero akaripa kuona ka notification bell, so that pese patinodzoka nedzimwe nyaya unogara uchingoudzwa kuti kune nyaya dzauya kwaCleveland, woya wachita uchizvionera wega pamunhu sefodya, kwete kuizoita zvekuudzwa nemakuhwa kuti pane zvakataurika. But nyaya iri panapa iyi yeroad yekuVic Falls iri kupopotwa nemaZimbabweans ndo yandangoya nayo nhasi kuti ndikusire amene kuti munoionawo sei nyaya iyi.